Vana bigote ntinyararireiwo manimi munyika mune homwe umu. Ye, musataure zvekunyepa kana munyika mune homwe nyika inenge inini. ZODWA Travis company yake iye ndiye muridzi pabepa. Bepa rakarejestwa kuma companies ndiye muridzi. But that company is run by the government. ZANU PF. Iyo Travis ndo inoshandiswa kuburisa gold. Wazvinzwa iwe? Musanyepere vanhu ka tourism ipi anoitwa ya ndeipi ya anoita tourism anotudza kuti company yake has been running. That company is used to smuggle the gold out of the country. Mazvinzwa? Yeah, musabva manyepera vanhu ka because someone also integrated travel company. So there is a covert affairs behind that travel whatever. That's why I don't like this woman. Our tears are on her back. This GT girl also has been doing good success. Which one? Yeah, no shot of smuggler. Then another thing she went to Anoita. We Brandon of Bunta Zimpipi. We are not Chagra. Vanwanenga we are official rekunze NDIYE na call for media. Anyone big profile, including ministers, including government officials. Wakati. Then anoti kwakadzi I'll give you 20% ye mari. Then he anotora 80 zimadam zimpipi. Arikuita mari nema peche evana veZimbabwe. Uyu. Nenge munhu ngataure zvanoitwa chokwadi mani. Chiko. Singa kari uyu. Ha. Ndimfariro. It's not my cup of tea. Maria ainayo murana. She's evil. Definition of evil. Nkazusho. Shotanorara sema lero. Tosaka asingagari mumba muya muya. Amunogarika. Amugarika anona zvitokoroshi. Rubbish.